Nezuro ndichibva mutown kuma 7 ndakati ndakusvika pamupedza nhamo. Ndakaona vamwe vakomana vanga vakati wandei zvekusvika 5 to 7. Ndakati semunhu anoziva zvenzvimbo yacho, ndakati handipinde nepakati pevanhu, nekuti ndikapinda pakati pevanhu handizivi chichaitika ipapo. Kana dziri mbavha ndokuti ndenge ndatongoperera ipapo. Saka ndakati ndiende nekure ndienda nekusaidi, ivo vangochifambira mupavement, ndiende nekusaidi. Saka ndichida kuenda nekusaidi kudai umwe akabva atojamba kubuda mune vamwe vandibata vatanga kundirwisa. Ndobva ndatanga kurwisa ipapo. Obva wati chitoita easy because ukadawo zvekutorwisana nesu panapa uri kutokwara zviri serious. Utokwara chitoita easy hako panapa totoonesana. Ndobva ndaramba ndichirwisa, ndaramba ndichirwisa. Mumwe wacho vadonzera kunze kusaidi uko. Saka apa pane jura heritage. Because pamusoro pemupedza nhamo pane chechi iripo. Saka ndakabva ndatongojambira mujura heritage. Ndo kupera kwazvakaita mva ndakutongotanga kurwisana nembwa dzadzirimo ndikanobudira kuseri remagaba. Inini ndogara pamashawasha. Uchinzi ani mukoma wangu? Ndonzi Nyasha Kapfumvuti. Kuita mitambo yekukoshesa yekusimbisa mwiri kwakakosha because panhu pakadaro zvoreva kuti zvino iyo vaitoda kundidonedza pasi but vakatotadza. Zvoreva kuti simba iroro rekuti ndidaro soka. Of course yari kubva kuna Mwari but kuita zvekusimbisa mwiri ndo zvimwe zvakandibatsira nepamwe nokurwisa kwacho because ndandirwisa chaizvo zvekuti kana ivo vachoka vakandikwadza zvekubvisa zino. So wakarohwa nei kubviswa zino? Ukasona kuti wakandirohwa nechii? Nemaziso mune mavanga arimo neumu neparohwa kwakuya pagumbo apa kuti pane injari iripo. Saka nebhutsi dzangu zvakabva zvasara ipapo. Saka zvekuitawo maexercises akadai nana karate chichi ndoona so zvakandibatsira because dai zvisiri izvo waigona vakandidonedza pasi vakanyatsondiponda chaizvo nekundibira zvese because havana chavazokazokwanisa kutora one of my phones ndo yakakwanisa yakazokwara. Waive nemafoni mangani apa? Ndandine mafoni 2. Handinawo. Zvokuti kurwisana kwako nematsotsi aya kungadaro kwakatora nguva yakareba zvakadii tichirwisana? Nguva ingadai I think 3 to 5 minutes tichirwisana. Paisavawo here nevamwe vanhu vaipfuura vangadaro vakakubatsira pachiitwa ichi? Ini ndaichitojoga ndichibva mutauni. Ndakanga ndatopfuura ndichiri kuflyover chaiko kunjanji. Ndakatopfuura vamwe vanhu. But time iyoyo vaifanira kunge vakazosvika tichitorwisana. But ivo vanenge vakatoona kuti uku kumberi hakunomira zvakanaka vakadzoka because ava ndinozombovaona vanhu ivavo. Ndaitarisira kuti pakurwisana ipapo vaidai vakasvikawo. But zvisinei hazvo vakubatsirwa cheko handifungi kuti vaibatsira because panoitika zvinhu zvese munomu vanhu vanototya kubatsira muzvinhu zvakadaro. Mutambo wekarate handisisiri kuita zvangu. Ndaimboita kumashure, izvezvi handisisiri kuita. Izvezvi zvandakungoita ndiri artist nekurekoda ndo zvega zvandakungoita izvezvi. Ndiri producer, ndiri artist ndo zvega zvandakungoita. Kana ndiri ndenjima ndichiita zimwe iri trap. Kana kuri kurekoda ndoita chero dzizhinji dzacho dzisingadi live because handiite live. Dzisingadi live dzadzisi mudanzo, afro neiyo hip hop.